Ha? Ko hesikana asikana. Ko muriko zvenyu kumba kwenyuko. Ende mazonyanya kurowa bho here. Ndogara ndiriko wani naiwe. Wakambonditsvagepi wakandishaya. Ha? Haubatike sha. Unozomborowa hako nguva hombe. Otherwise bho here. Ndogara ndiriko wani naiwe. Wakambonditsvagepi wakandishaya. Saka bho. Ko dziblazi dzako dziya dzekujoni dzichiriko here. Eye. Wele achiriko uyu. Uri kuda nhamba dzake here ndikupe. Kwapisa wena. Bho here zuva iri. Naya mana mukati mbeu dzedu dzingabude mumunda umu. Pakaipa. Naiwe, kwapisei. Hausifana kuti kunze kwakakwidibira here uko. Shit man. Kudhipa shamwari. Tajaira kwedu kuHarare uko. Kunongogara kuchipisa saka takutongogaya kuti same skill nekunoku waibata. Hanti patava tiri paassembly wati uda kuzondiona here. Hanti wati pane nyaya yauruda kuzondiudza here kana takuenda kumba. Chitauraka. Ndikutoiketa shamwari. Unoziziva kuti nyaya yangu iri kana yangonzi dyo techitatombotanga edu tatombolaina kamudhu waibata. Asiwo domasi nuri mwana mhomuzi vako kamunakiro karo asi munesa nyama pakati kana pamunenge muchirima because domasi rekudheni kwenyuka kamunakiro karo mahwambi. Hasha, kungodai nekudai. Domasi ringa rimwe nenyama here. Ona ndakutosvika kumba kwedu tidzokera. Tatofamba 10 kilometers kapo. But nyaya yako hauna uitawo. Hona kasha. Ndandangoti nditi hona kasha. Zvinoita here kuti hona sha. Ndandangoti chiko ameno keti hona kasha inini. Ndandichifunga kuti toti ndoti kudiko sha ameno. Asi ukuda kuti ndite musikana wako kani. Sha wabva wananga hako pane nyaya yacho ndipapo chepo sha. Okay sha, itori bho. Neniwo ndaitokuda kubva kudhara.